dombo iroro riwane munhu ane pfuti akabata chombo chakaita sei nguva iyoyo ndiye Sarai. Saka iataki iyoyo tiri kuti isisu tiri kugadzirira izvozvo kune mapurisa vanoda kuita nyanya, vaya vanoda kuzotirambidza kuratidzira, nokuti tikawanikwa tiine matombo 3 kana 4 muhomwe haingambonzi mhosva. Coolient TV atibatike zvechopu Coolient indonzi Majarini. Tiri kuuya neupdate yekuti ya 31 March mumwe nemumwe ari kuziva kuti haachada anoti pasi neZANU-PF. Tiri kuti gara wakatenga tai yako, tai dzedu dzekusunga muhuro idzi, kutenga tai yako ogara wakachengeta. Kana mazuva aswedera ngaigara iri muhomwe. Kana yagara iri muhomwe ndo system yatinoshandisa Mozambique. Tinotora tai iyoyo, uchanhonga matombo ako woisa mukanhava kako, matombo ako akati kurei. Tai iye inozoshandiswa kwakaita kutete kuye ndokwa unosungirira kuruoko, then kwakati korei kuye ndokwa unozobata. Saka paunobata kudai ukaifolda, pakati pepawafolda paya ogadzika dombo, wotanga watenderedza kanosvika 3 kana kudarika, ochikanda dombo iroro riwane munhu ane pfuti akabata chombo chakaita sei nguva iyoyo ndiye Sarai. Saka iataki iyoyo tiri kuti isisu tiri kugadzirira izvozvo kune mapurisa vanoda kuita nyanya, vaya vanoda kuzotirambidza kuratidzira, nokuti tikawanikwa tiine matombo 3 kana 4 muhomwe haingambonzi mhosva. Tawanikwa tiine tai muhomwe tinogona kutongobvawo kutotongosunga tai yedu muhuro tobva tatozongoishandisa. Saka tiri kuti kana vakada kuita against nesu, nyaya iyi tinobuda chete.